Wabereki tisati inoizika. Iwe shamwari pinda mukati. Utopinda mukati? Oh, alright. Ndimi munoitwa? Ndinonzi maiKutapira. Ndikakubatsirewo nei? Ndanga ndichidawo mapiritsi efamily planning. Aiwa, mai panapa pasi pachipatara kana uchida mafamily planning endai kuchipatara. Oh, hapasi pachipatara panapa. Endai kuchipatara. Oh, alright. Umaita basa ngati. Katongoti gaga tikasika kupedza. Wasipana mwakamira panze apa roda kupinda. So, what do you do? I'm always making Krimontori, boss. What is that? Ndogo chechibage mdara. Ngoti ndogo chechibage Krimontori ndokuita sei? I'm 100% Zimbabwean. Rest. It is very shameful for you to accept that.